Stand by. Ini ndoitwa Silvester tafumana ndiri mutori wenhau ndabva kuSlyMedia tauya nhasi kuti tizosangana nemi takananga nechirongwa cheCovid-19 nhasi uno pana pari kubayiwa vanhu. Ini ndiri kutaurawo nani? Muri kutaura naProsper Special Chideu ari PH kwete Harare Central Prison. Mukoma Prosper, manengo yakadimi muri muno prison? So far ndane 12 years. 12 years. All right. Makatongerwa makore mangani kugara muno? Ndakatongerwa makore anosvika 40 yokugara mujeri. Mhosva yenyu yakanga iri? Mhosva yangu ine yakanga iri attempted murder. Nhasi uno hatina kuzotaura nyaya iyoyo. Nyaya tinoda kuti tizotaura ndeyekuti mati muri PH kuita mune zveutano, titaurire zvizere zvamunoita muri muno marenge neposition yenyu yamuinayo muno. Padanho rangu reupH kuita ndiri pano paHarare Central Prison, ndinoshanda ndichikurudzira vamwe vandinawo mukati meusungwa panyaya dzezveutano, kugara nzvimbo yedu yakashambidzika, ivo pachavo kuti vagara vakashambidzika. Tine vamwe vechikuru vari mukati muno vatinobatsira vasisakwanise kuzvibatsira pachavo. Takatarisana nezvenyaya yeCovid-19, tiri kukurudzira hama neshamwari kuti pese pauri iwe wakapfeka masiki yako yakavhara mhino nemuromo. Chechipiri, tiri kukurudzira kuti pese pavanenge vari vave vakagara nguva diki voenda pane mvura inesipo kugeza maoko. Asi nekudaro panzvimbo yatigere ine nechallenge yekuti takawandisa kudaro, zvimwe zvikwanisiro zvekuti tinyatsoshandisa chaizvo zviri kutinetsa. Asi zvichitinetsa kudaro tiri kuvavarira uno patinogona kuti tive tichifamba mugwara rakanaka kuti utano hwedu huende mberi. Pane zvikwanisiro zvamataura ipapa, zvimwe ndezvipi zviri kuperevera zvamungati kune vanhu ma-well wishers ari kunze akwanise kushanda pamwe chete neZimbabwe Prison Correctional Services kuti vauye vachizodonata zvinhu zvakafanana nezvamuri kuziva kuti hazvisi kukwanira pabasa kuti utano huchengetedzeke tiri muprison? Tiri ipapo tiri muprison munomu, dambudziko riri kuitika nderekuti zvikwanisiro zvatingade kuti tibatsirwe nazvo ndezvemasanitizer, masimbi ekuti vasunga vageze, because pari zvinezvi hama dzedu hadzisi kukwanisa kufamba kuuya patiri. Saka nekudaro tine dambudziko rekuti zvekushandisa chaizvo hatina sevasungwa. Kusanganisira maofisas edu paanouya futi munomu kuti vasanitize zvakakwana, vanenge zvikwanisiro panenge pasina. Saka taikumbirawo kuti kana zvichigona masanitizers nesipo zvive zviri pakati pedu. Mabhaketi chaiwo ava aripo ekuti every section inofanira kuwanawo kana 5 mabhaketi ekuti tese tikwanire kugeza maoko. Sekuti one section inokwanisa kutakura vanhu 400 500, but pa 500 pa one section ine one bucket kana kuti ine 2 mabhaketi. Saka supply yedu iri limited. Kunzwisa kwamunoita muchirwere cheCovid chinospreadwa sei? Chirwere cheCovid-19 chinospreadwa nekuda kwekuti isisu tikaona hama pakati pedu inenge yarwara neCovid-19 iri pakati pedu inogona kuspreada futi chirwere ichocho. Chechipiri, kusaita utsanana chaiko kunogona kukonzeresa futi kuti Covid-19 iwe pakati pedu, nekuti virus rinofarira panhu pane utsvina. Nhasi uno chirongwa chanhasi uno chiri pana ndechekuti vanhu vari vabayiwe ma-injections. Makapuwa ruzivo rwakakwana here nekuda kwezvema-injections akanangana nezveCovid-19? Hongu takapiwa ruzivo rwakakwana. Tikanzi munhu kana achinge avolontiya kuti anoda kubayiwa
vaccine recovid-19 zvinoreva kuti ane protection yaanayo kubva padenda recovid. Asi kana munhu asina kubayiwa nhomba yecovid-19 zvinoreva kuti ane mukana zvekare futi wakakurisa kuti akwanise kunge achibata chirwere checovid-19. Nekudaro muzuva ranhasi tiri kufara chaizvo pano paHarare Central kuti majekiseni aya tamawana. Chikumbiro changu chaiva chiri chekuti tese wasungwa tiri panapa tikwanise kubayiwa, pasashaye kana mumwe chete anonyunyuta kuti vanhu vakabayiwa asina anhu akubayiwa nechikonzero chekuti mushonga wangori mushonga. Sapie educator vanhu vari kufarira here chirongwa ichi vari muno? Sekutaura kwandiri kuita izvozvi pandakagara panapa, nhamba yakawanda yakatomira pagedhi apo kuti ipinde ibayiwe nhomba iyi. Saka chikumbiro changu nechichemo changu chekuti wese vakwaniswe pachirongwa ichi semakwanira andaita wenyu. Saka mashoko enyu kune vaprovider mavaccines aya kumaprisoners munoti kudii? Ndinoti waita chirongwa chakanaka nechikonzero chekuti patiri panzvimbo yakaoma, nzvimbo yatiri igwenga, nyika isina chainacho. Saka tikatoona zvaita sezvizvi tinotofara zvikuru kuti tawana watirangarira. Thank you so much maita basa mukoma prof. Alec Mushowani moti simudzei izwi renyu kuitira kuti microphone iko kupika yanditika tinotenda zvikuru kwazvo. Mukoma Mushowani mane nguva yakadii muri muno? Ndane 5 years. 5 years. Mhosva yenyu makatongerwa makore makana? Ndakatongwa 12 years. Yanga iri yechi? Ndakatongerwa mhosva yerepi. Nhasi hatina kuinga hedu nyaya idzodzo, tainga nyaya iri panapa yecovid. Muri kuinzwisisa here kuti zviri kurevei kuti muve munobayiwa mainjections? Ya muzari chinhu chichitanga kuitika vanhu munobvatanga mune kutya, madhautsi, kugunun'una, kunyunyuta, mashoko akasiyana siyana anenge achitaurika maererano nekurwara, maererano nekufa kwevanhu, maererano nemishonga, maererano nenyika dzacho dziri chinhu dziri kuprovhaidha mishonga. Asi muchizoramba muchiongorora nokuona zviri kuitika unoziva kuti seni ndakazvimirira tiri munhu anorwara neshuga, anorwara neBP, but so far zvinhu zviri normal pari zvinezvi zvokuti tikaona tichitaura marisechi nokuona makurepota ukaona uri mudiabetic shuga yako yakadzika kana kuti BP yako yakadzika uri hypertension, zvakakosha kunge zvakare uchiita sei uchibayiwa kuitira kuti uve uri munhu akaprotectwa. Saka mamwe machallenges atinonosangana nawo panapa ndeizvozvi akafanana nemastrips ekuchekwa kwacho kuti iri sei asi vanombovawarira zvakanyanya kuti asi titsvagira ndipo muchenombovaira kuti titsvagira kuti tese tiwane kuziva kuti takakamira sei tiri kusurviva tiri pastages api. Imi kutaura makazvimirira imi, vamwe vari kuchiona sei chirongwa ichi? Right, mukugara sezvo isusu muno patinogara takawanda kutaura kweda kusiko kushanyirana. So far nhamba pakutanga zvinombotaura kuti taita kuti tinodzokera kumashure ndozvanga zviripo, but now vanhu vari kuda kubayiwa izvo nhasi mukawaona unogona kusvika neri kana zvekuma 600 zvidepends kuti mishonga cheiripo here kana 1000 because vanhu so far vakunzwa kuda kubayiwa izvinezvi, vanhu vari kunzwa kuda kubayiwa sekunzwa kwandiri kuda kuita inini tata tinonokerwa kuya kwenyu tasopinda muno munguva yatavhurwa kudhara. Vanhu vakawanda tine shungu nokuti dai tanga tabayiwa tawana protection nokuti tiri kuona kuhurumende kana kuvatungamiriri, tiri kuona nhamba yevatungamiriri yevakuru vedu vamurumwe vari kubayiwa mwari makondicheni akafanana neyedu. Saka ipozi kuti simbisa kuti aiwa havangaurayi vega isusu tichisara tiri tega, ivo vanotodawo upenyu todawo upenyu tiite chimwe chete tese tine protection. Kune munhu achiri kutya mashoko enyu amungamudzidzisa imi maererano neinformation yamakadzidziswa nemahealth officers ari muno, mungadzidzise mumwe munhu kuti kudii achiri kutya kubayiwa mainjections? Ya kune munhu achiri kutya tinogona kutaura kuti iva munhu akafanana nemuto anosaina kuenda kunorwira nyika kuti nyika iwe neprotection nechikonzero chekuti vacho vanotiunzira mishonga vakabayiwa. Saka kana vanhu aenda kuno kutsvagira amai vana amai vakabika sadza vanozoka nguva yekuti vanombotora kana zipunu mumuriwo vombotesta sauti kuti akamira sei. Saka vakazokupakurira iwewe haungatadzi kudya, ivo amai vatomboona kuti kuzondabika izvo zvaita sei zvakwana zvaibva. Saka ipapo pandiri kuona kuti president vari kuti tsvagira wakutsvagira mundi baba ari kutsvagira vana kuti vana vadye, saka vatsvagira vana poison. Saka vanhu ngavasatye kana kurohwa nehana.
vanhu ngavatokufara nokutopembera kuti wawana president ane rudo ane chido nevanhu ane chido nokuchengeta vanhu kuti vanhu vange vachinochengetedzeka munhu wese either uri mushandi wegovernment or hausi kurudzirai kuti ngatisavai nokutya ngatiuye vanhu vanotenda nokufara nokupembera tawana sununguko. Chishuviro chenyu chakanangana nezveutano tiri muno muprison ndechekuti chii? Ya takanangana nezveutano kunyanya kuutano hwakafanana neutano hwandamutaura wangu kunyanya varwere veshuga tinonyanya kukumbira medication yedu isusu yevarwere veshuga varwere vemwoyo varwere vebp kusanganisira vamwe vanhu maasima ndo chichikunyanya kunyanya zveutano ndozvatinonyanya kukumbira kuti tikakwanisa kuwana medication yedu isusu tichisevha masentensi edu tichiona medication yedu toenda zisapa takutofara kuti takaenda panze takatosimba takagwinya kana patichafamba kuti toga mabasa tinenge tiinechi something chatakabata kuti no takareceiva mishonga tikabayiwa tina makadzi uyezve tinofamba nyika yedu takasununga bcause nyika yedu. Mumashoko enyu ekupedzisira kune hama dziri kunzoku dziri kuziva kuti muri kuno kudzenyu imemi ndeyekuti kudi mungade kumhoresa nani kana kune zvamashoko amuda kungotaurawo makasununguka? Ndingangomhoresa family yangu iri panotoni iri mukuwadzana neimwe iri kumusha kumandore kurushinga uvanza pana mushowanuku kune hama dzangu dzichiri kutya kana dziri kuzeza kubayiwa mushonga ano ndaita leader by example sababa vaenda kunobayiwa saka kune vachanzwa kana vachandiona nditopuna kuti mhuri yangu vaita sei ndoda kutodzi panozonzi pakuvhurwa mavisitors akuya achiuya nemakadzi achiti takabayiwa ndinonza kufara kuti tapanzvimbo imwe chete. Tinotenda zvikuru kwazvo. Asi kana paine mamwe mashoko amuda kuwedzera? Mashoko angakuwedzera ndokuti tinokumbira rudo rwapresident kuti dai raramba ruripo varamba vachititsvagira mushonga mainmates varamba vachitiyeuka vachitichengetedzwa sepachiro dzatiri kuitwa tigere muri nyararo tichikurudzirwa nokuti saga tinonamata munomu tinoda kunamata zvakanyanya tinoda kunamata tirambidzwa rudo ratinaro nemafisa tinodya pamwe chete navo totamba chese navo totamba bhora navo everything hatina harassment yatinayo pagara patiri kuita tinogara zvakanaka kusvikira tabuda tichitokudzidza zvinhu zvakawandisa maeras ataiita tiri panzvimbo inoratidza kuti apo neapo nawo tiri kuratidza tiri kubiuda. Mwari anonzwa munamato wemunyengetero wemunhu wese sekudzidzisa kwamunoita kunamata imimi tiri kukumbirawo kuti imimi munamatire zvishoma takanangana necovid iyoyo kuti Mwari atinzwire nyasha tsitsi kuti covid ipere itai munamato wenyu. Mwari makanaka Jesu Kristu tenzi weNazareta ndinokutendai zuva ranhasi 22 July 2021 tiri kubayiwa nhomba yechirwere chanetsa pasi rose saka ndiri kukumbira kuti Mwari wemasimba isai chiedza kuvatungamiriri varambe vachitipa vasvika vachipemhera nyika ive nokupiwa zvayakumbira vanhu vacho isu tapiwa tive nokusimbaradza rudo rwaJesu Kristu rwuri pakati pedu tinonzwa shoko richiparidzwa siku nesikati kunzi avo vari muna Kristu Jesu havagone kuramba vakaiswa pamhaka kana vabvuma mhaka dzavo vanoregerwa muzita raJesu Kristu tenzi weNazareta. Amen. Thank you so much Ngoma Muchawantu. Mwari akuitirei zvakanaka.